Now yavakore demo manasa kuchukuru chakasvika panzvimbo chako chekutanga nyaya uye gadhini yairewo takaona hedu vachiratidza kuti vave nenguva vaisiya chorodei pashure pamupamu varatidza kukakavara takaona vave nenguva vaisiya saka nhau yakanga ichinetsa iri active kwenguva iyo nderoad saka parodi ipapo iwo havana kuramba nekuti rodi yacho takaona ichifambiwa asi chatakaongorora ndechekuti pane time yakamboita kukakavadzana kwavo pakugarisana kwavo ikoko ndinotenda kuti maiwo vawe amai ndiye mudzimai wavo wamudhara muchoko wamudhara goredema nawo hombe yairembera wayo kuna mai nevana semunhu anenge akabereka zvekuti ndo vatakasvikawo pakutseketudza kuti tinyengerere kuti dei vabvuma kuti vanhu vadii zvinove ndo zvayo isingakwanisa kuitikawo nevaya varipo vakabvuma kuti rodi ndaifambiwe saka taita mameasurements rodi tikati ivhuriwe iri kuvhuriwa seizvozvo yakavhurwa here goredema saka ndichakubhadharisa kuti kubhadharisa mombe mbiri dzemusikawa iwewe uri goredema upi umasvingo neera chini uyu muzukuru wedu mukoma muchokori asi anofanira kurespect muzukuru wedu anofanira kurespect vamwe vacho ndivava vari wakubuda kukhuluma uyamazi goredema waise zisikolo izihlobo zavo zvano unofanira kurespekta community muzukuru iwe muzukuru kadzi imi muze vanhu vagere necommunity andikana musangano weZANU PF manje wakangwara zvaizvozvi ukaona munhu asingakoshese vanhu vamwe vanhu vaagere nawo munogurirwa nengi plot handi munoziva zvakaitwa patiger reserve handi pane maplots ekurhino ayakuya akanga ari ma-alls other farms handikana pane vakomana vakavhara road kutovhara road yaenda kuchikoro vakatsiurwa DCC ikauya judgment ikatoiswa yekuti vanhu vakatogurirwa saka unenge uchitadza kurespecta vanhu vaugere navo saka tiri kuti isusu vagoredema respectai vanhu avo kave zvakanaka nemasabhuku handika its never good kuiswa padare zera renyiri handika hazvina kunaka tinevo mumbuno watakatotuba aizi madiro angari dispo kwekwe aizvitisa achiri manechisi tamutsiura kekutanga kebhiri ndakazofanirwa nemwana wacho achinditi mudhara uye haudziki imagine mwana firstborn yake anofanira mudhara yaudziki takamunza kugara zvakanaka nevanhu chipurisa chako hachishashari bhuzi wakabuda hanzi akanetsa paakafirwa nemukadzi iye mudhara weye hanzi akanetsa futi achinetsana nemainlaw zake so tiringoti vagoredema imi semunhu mukuru amai ndai munogara zvakanaka richi nevamwe izvo ndo zvakakosha nothing much pana sabhuku inini ndine dambudziko
tinongoda kuti kurarama kwedu kana kukava kwakayanana kunotibatsira tisati tinokakava. Taifana kumurova neshamu vabati makuku kusateerera sabhuku but sezvo mati imimi hamuna problem nayewo semuzukuru watatsiura akufana unodii kunogara zvakanaka. Manzo maigoreremo ndazvinzwa nechokutaura nyaya yanga iripo yanga isiri yekukakavara kuna sabhuku, asi kuti rodhi yavakanga vachida kuti ivhugwe yoiyai vanga vatora kuti pisi iyi iri kumberi uko ipiwe veku12 but mepo haisi kutaura izvozvo. Saka ndakanga ndati kuna baba hazvigoni kuti muchivatendedza kuti vapinde kana vaine point yekuti pisi iyo itorwe neveku12 nokuti kwakanga kwataurwa kunzi hakuna plot rinoyambuka road. Ndo chete zvatakanga tichingotaurira izvo. but kana zvakagadzirika pamusoro tinogona kudzosa nyaya kumasure zvatanga tisisati kuti titaurire zvazvo. Ndofunga vana vamakombe ndavatsanangurira vakazvirwisisa zvavari kutaura. Tiri kumusa nyaya kumasure tichibva muno mudare yanga iripo ndeyekuti ichokwadi rwagoridema vanhu velenzi vakauya vakataura pane nzvimbo yavanotangira. Ichokwadi vavezimo vakauya vakaona zvigadheni. Ichokwadi here kuti rodhi matanda avo vakamaisa murodhi kubva rodhi. Ichokwadi here kuti inini ndakadaidza community kuti iteme miti yavo nekudambura waya yavo. Ndozvakafambirawo. Asi tasvika hedu uko vana vamakombe vakazoita kuti zvinhu zvireruke. Ndikafunga kuti zvavauya namai tichaita kuti zvinhu zvireruke. Saka kana vakadzokorora futi nyaya yekuti izvo ndakati nini ndakachinja ndini vakutotanga kuti nyaya idzoke pasure ndenge ndapedza mambo. Vakati ivo ndakachinja ndini kuti hakuna plot rinodarika road handisirini. Ndozvavari kutaura muzunzimari ngati nasitora manzuki achitaura mwanidzosa sure ndozokanganwa. Excuse me, vatidzorera sura usiwewe ndimai avo ende inini ndindave paya ndidya ndini ndakaisa platform yekukumbira mai avo zvandaisikafanira kuvakumbira but sevanhu kuti mai vanogara nababa nevana. Mushure mekunge ndaongorora kuti vaitoremera dare renyu mimi vana namai asi dziri kodzero dzavo pakufunga kwavo but kuri kutyora kodzero dzenyu muadministration. Saka ndikavakumbira tikawirirana maybe inini pandingakorera navo ndeyekuti road haisi kuvhugwa fine chiwa haika inongori comment yamaita ndidya ndofunga baba vanga vachida kuripiswa momba ndidya kutsanangurira ndatokukumbirirai makumbiro ndakaita kuna mambo ndakatarisira kuti pakuhwisa kwamakaitaka makamirira baba hapana chinochinja. Mufunge zvenyu vagoredema nezuro vanhu vezino vakauya kwedu kundichazozviripota hangu namambo zuro official panguva yangu vachifambirawo zvavaifambira. Ivo vaya musachadzokerako because ndakatovaudza kuti ndakatumwa namambo tikapedza vakatonditenda. Muruizere saka muruizere saka atidi hedu kudzokorora but comment yenyu maya handidya inogona kuita sekubata sabhuku. Tiri kukumbira kuti even musiri muno mudare kana madzokerako handidya musanotanga nyaya dzakapera. Nyaya takaipedza ende awo uzikufara nemuzukuru haya vanga vachivokomenta taitikonesa inyaya yekuti taifunga kuti pisi iyo yeuko ikupiwa veku12 ende chiwai asi pamakazokorai kubata mashoko anga ndakataura ndakati muneto hatina kuya kuzopega mapurazi panyowani handiti muruiza ende mapurazi enyu asi kupegwa panyowani but mupurazi menyu mune road master road yaifambwa nemurungu iri mumepo inofanirwa kuramba ichifambwa nevanhu choro muripo choro musipo handiti ndo iri kukumbirwa nekomumuruzisa boundary setups chimiro isusu semadzimambo so takadai totoganirana nemarodzi iwawo nemarodzi nenzizi ende mambo chandiri kutokumbira kwamuri kuti ndichikumbirisa kuti murerutse kana kusabhadharisa baba vaka vaitoremerwawo nemhuri
asi takazvigadzirisa kuti because hapana munhu asingateereri mhuri yake but nogona kuiteerera ikakonesa nevamwe but zvinhu zvinowanikwa saka takasova zvakapera vazvinzwisisa amai aihappy kumbirai sabhuku kuregerera so you can also live vasati vakumbira mambo ini handidi kuti ndigamuchire ruregero rusina kugutsikana ndati ini handisirini ndakati loti ravo hari yangu kuseri ndipo ndopandinoramba kusora kwavari kuita mambo handisirini ini ndandakamira handina kuenda pamepo vana basi ndiye akaenda vakauya nemepo vanhu vakaenda kumepo ivo vakanga vasipa akaenda mwana wavo ini handisipo saka kana ivo vachiti sabhuku vanoti roti renyaya rayambugumiri ipapo handigoni kugamuchira regero kana mambo nditi nyaya yacho naiti ngati yapera ikabuda mumwe manga haigoni kubuda because handisirini ndakadaro akadaro nderele but mbowaika ini mirai vangu imi ini ndakatumwa namambo ndindopedza nyaya imimi makakonewa saka imimi hamufaniri kudzorera shure pakusapedza nyaya because hamusi maita preside over nyaya iwe vamuchokora ichi waika kuuya kune vanhu ava kunoungandikana maita zvakanaka sterek because we need sanity to prevail. Imimi as a leader, you also have to understand the people whom you lead. Yes. Some of us we might be slow learners. Some of us we might be, quick in learning. Some of us we might not be knowing that we are doing something wrong. Some of us can take different perceptions when we are dealing with cases. But Imimi as a leader, mutungamiriri wese vamuchokoi akafanana namai. Zvinhu zvazvinoita vana vazvarwa handi vakadzi vanoisa mwana pasi votamba madhaka votamba chii chochanuruka votora vogezisa vochini chodzokera kuri kudhaka votora vogezisa. So imi hamufaniri kuneta nekutungamira vanhu venyama. Vana vandevenyu navo vanofanira kunzwisisa kuti mukuru wadi izvi ndopatiri papapo. Asi semuonero wangu wamuchokoi sabhuku ava ndofunga vachinzwisisa manje zvokuti zvavataura zvadziri pfungwa dzavo but taakudzokera pane zvinodiwa nedunhu renyu nevanhu vamunotungamira vari pasi penyu ndo patari. Saka amai imi mukumbira irekero kuna sabhuku kuitira kuti mugare zvakanaka nasabhuku. ndakatonga ndakasendera ndakambovaripisa varipo ndakaita madhaka angonota 4 kana 3 ndakana sendera ndakangoti bhatara kana endera but ikozonochidzisa kuvaripisa kuchana kuvaripisa kuchana vanga ndinogamuchira kuti ndine ruoko yangu yavatisiyani chana but ndoona sekuti sabhuku sezvo varipo ndakaenda muarea mavo chinoenforce judgment ndakabatsirwa wani mapurisa wamaviri but mwana wauya aimbodispo mushando wake akapurisa bhemba achitoda ku 2010 police report because vana ningi last time ndaenda ruviri the second time ndakaenda ruviri ndikakona umbizati but now mapurisa ari kuzviziva kana kuti madiro unonetsa saka inotori advantage hombe iyoyo iwewe ita kuti mufana wamadiro yabahwe handisusaite judgment yakatoitwa takatopedzana iwe ndaramba chirima nechisi mombe zoramba zvikopera zongoramba zvikopera iyaya takatopedza naye takuda vamwe vacho majudgments evanhu vese rikoko vanofanira kuti vapedzwe nawo. ndikuti inini paarea iyoiya pandione problems assistant inspector anozi alizwe even concept yakauya nemabhaya aitenga mombe yakatisiya tema mombe akaenda ndakamuudza kuti apo pane bhemba apo ndanotora inini apa hana action yakaita last time mukomana vaya pakasimudza demo mombe zikatiza netambo zikaenda ndikanoti kota gura vakati deo wangu watemo kana deo wangu warohwa taita action
saka still the same even chero ndikavaudza kuti chero ndikavataridza mukomana ndinaro bhemba ndinaye pafoni ndavamutora foto atione bhemba anotora bhemba niwa aida kutema hapana action kuti apo vanoverenga kuti nekuti hauna kuzotema it's okay iyo toigadzirisa iyo toigadzisa imbonetsi ngoromani handiki yava mutsvokoro yapere mari dari bhatara hai mari dari inotodiwa gore dema bhatara zvasiyana nemu